Vanhu vawandisa iwo. Namwe zvinomushanda wanda. Pamusoro baba pamusoro mai nguva inoyamba nanguva yekuti ndaraende zvepamutemo netsika dzedu dzechivanhu tichingamidza changamiro vanavatata vavaita. Saka tichakumbira vana baba timusereka vedu mashure mangu nezviripo tiisire vana baba. Munhu nachitongwa pandakita nharo dzino basa refu. Tingoremekedzai utungamiri watakapiwa. Mese munhu toda kutotonga ini, but kuno vanhu vakasikwa naMwari vachinzi vachakutungamirira. Kuno vamwe vanotungamirirwa chete kusvika apo Jesu achiuya. Vasina kukodzera kuva vatungamiriri, vanofanira kutungamirirwa chete. Kana kumahungo makambotamba muchiti ndiri baba, miya my father, ndichaita driver wondege, ndichaita ini, kana manje imbwa paari munhu upi. Muzvinzwisisa. Saka tongwaita zvakanaka, regai tinzwe kuti munyaya dzenzi amuda kutaura nei. Inini ndakakura nari maererano nemagariro andiri kuita nemurume. Ndofunga murume wangu akaroora musi wa25 April kwakauya mukadzi wake pamba. Mukadzi uya auya pamba, ndobva atora imba, ndobva amupa zvatisina kuwirana asina undudza. Ndobva atora ponderererwa nowana wangu, ndobva amupa mukadzi wake. Ndofunga pane midziyo yangu yandagara ndinayo mimi. Murume akataura akati midziyo iyi muchatoshandisa mese nekuti pawakabva musha kwenyu wakabva usina chinhu iwe ukatouya ukatambirwa navabereki vangu. Saka zvinhu zvako izvi ndozvatichashandisa tese kusvika tawana mari yekuti titenge zvigoro nouya. Saka zvese zvinhu zvatinongoita murume anenge anotaura nemukadzi wake uko. Saka murume anozongoya achidhikirira pane zvese zvatakashanda. Ndofunga kana pachikafu akataura akati muchaidya mese muri pamwe chete. Ndofunga pane chikafu ndakatenga nemari yekurima. Akatora chikafu chiye ndobva achishandisa nepakati. Mari yatandinayo yakandakaronga kuti tichazovaka. Mari ye ndobva aitora. Ndobva akati ndipe kuno mari yangu. Mushure mekunge ndauya kunokuripota nyaya bva ndipe kuno mari yangu ndakutoishandisa izvozvo. Ndobva ndatora mari yese ndobva ndavapa. Saka mari iyi akazobvisa mari mukadzi wake ataura kuti ndikuda mari yekuti nditenge mudziyo ndiwane pokubikira. Abva ati mukadzi wangu angamboshandira mahara kubva pamazuva yake. Asi pekutanga ndichibvunza inini kuti ko mukadzi wenyu wamaroora nguva ino zvinoenderana here kuti tizowirirana pakushiya mari. Murume akataura akati mukadzi haana chaari kuda. Mukadzi akadaira akati ina handina chandiri kuda maererano nemari yenyu yamukashanda nokuti zvinhu zvese ndakazvaona zviripo. Asi nhasi uno murume akazotora mari akapa mukadzi wake akandonitenga midziyo. Mari yaakatora yese inini handichazoita ari kuirongera sei ndianitori nayo. Ndomagariro andiri kuita nababa ava. Ndofunga mukadzi yeyo kana paimba yakamupa iyoyo akatora dhoo pamadhoo pazvinhu zvotanga takatenga ndobva aisa paimba yake. Ndobva avhura samende abva amupa abva akuisa mumba make. Ndobva atora mari yeye yakasara. Izvozvizvi ndovimba nokuti ndofunga iri kugara nemukadzi kugadheni kwangu ine nzimbe. Mari yenzimbe dzinotengeswa kugadheni handizivi kuti iri kufamba sei. Zvese akutoita nemukadzi wake. Ndonyaya iripo pakutsvaira kwaanoita yadhi apiwa ndamupa musha wake. Anototsvaira achinyenyeredza pane imba yake paipai. Saka mukadzi uya akutondipegera mugano wemusha pamusha wangu. Saka ndonyaya tiri kuti gadziriswe kuburikidza maererano nemagariro atiri kuita. Ini pandiratora mudzimai pasore pandiratora mudzimai kwangu kupera kwamachi ndovandanaye pamba ndikata adzimai ndauya nevamwe adzimai zvanzayo mazozviitirei ndikata anopinda ngoti mhuri wande mabasa areruke ndobva vatiwo inini zvandisokuirana nazvo ndikati aiwa ndachikumbirawo ngoti chingogara ndinobatira huku mbva ndabatira huku Takufunza mfunzo machikugara makazi. Wakagara kumakazi kwainga sei? Tennis. Ukabva ku Nishambo huku.
mapurasi pachigadzirisa. Munda unope mitero wataona pemiti Aona. urikugara pasabhuru Mafuvezi. uyo andifonera kuseri zvinozopa wakatodzinga pamwe akandifonera nezverusi wakaenda pamaaibva vaitondinye ndati uri specialist re aiwa ndisi special. kana zvamachi ari kutonyipa nokuti mukadzi uyo akatoyakata lopa independence nhara ndizokurora vakadzi vavo chokutanga but ukamboziva kuti izvo zvandakubata ndo zvaamai guru kuita zvokukumbira kana asingadai ende handiwanzora kuti kana vanhu vasunga ine hasi ndosunga vanhu vanosunga kana vanhu vakomana vanosunga vanhu munhazi kuno munhanzi waenda kwamambore ibva pana pandidi izvozvo nosiya muneatema right ndoda kubvunza mubvunzo mumwe chete ndodhetsera kuti takaya muna machi makarima makaita mabhero mangani 32 makaita mari 32 aite 4 point something ndinorima 45 ndiri muri muteni 32 aite 4 point makaita mari machangari mukati ndotara atikechi takaita 8900 nemagwachari right makaita mari uyo yaunosiya aindofunga kuma 4 point something neimwe mukati but machakabata zvikwereti mwacho tikabhadhara vanhu saka keshi yamukasara naye mari isvazvoma 4 point something saka apa muno mari apapo ongosara mari yekutakusa zvitina ndati une mari yaukasiyiwa kuhwa nokuyu achienda zvakuti ndakabva pamba aiwa ndira kubva pamba ndati uyu akibva pamba akakusiyira mari uyo wakati ndipe kuno mari yangu ndichengete wakandipa mari chida kutenga fertilizer mari iko $400 naye ukamusiyira mari ndakapa 1100 chibatanidzira newakutora toda kutakura zvitina zvedu hanzi ndakaupa 1100 vanondinyepera changano kutaura chokwadi handikutaura zvokunyeka mari ndakango vandipa 450 yefertilizer saka so masara nomari nyumba mei $200 neyauyo yandikavapa yemugugwa iri ku vana iva apa uno mari paura hapana pandinaina ndanga neda wasira ani mari yacho iri mumba mandogara naiva naiwo mari imi handisi kuzvapa iri mari yese vakanditi ndipe kuno mari boitoramba ndavatambidza nawo wanga uchiripa zvakanaka saizi yako nemakore mangani 42 unga uchiita zvakanaka upenyu hwako hausi kurambidza kuroora vakadzi vaviri waifanira kuti dai kuroora mukadzi dai ukamubatira huku handitika ndaroora mumukadzi omuisawo pane uchitokumbira zvinhu zvake zvakanaka pero zvikakutonga iwe ndakabata huku changano ukamupa huku 250 nawe ukapiwa 250 ukavandipa simatongero ari kuita pazvinhu ari kutonga chi ari kutonga sei mapureti chayakandudza kuti ndiyedu tese hauna kubva musha ine no zvinhu zviri pamba zvese ndezvako iwe nokuti ndiwakanga uripo wazviziva uye anoita zvani zvake uri uzwa zvatotaura usano zvinhu zvese zvaukatora uchipa mukadzi wako uenda umudzorera uye achengete zvinhu izvozvo mari yaukarima naye pamwe chete ngaachengetewa bvunza zvinhu zvavari kutaura mapureti avaitaura kuti vakushandisa mapureti avo ndikangovakumbira kwanguva ndikuti zvese izvo ndakudzorera ndakavadzora vari kubika pavo ndaudzorera ukuzvinzwa akatobuda musununguka ndikamutaiwa mimi amai ndati wenda kugara pako nomwana wangu wakasununguka zvinhu zvamukasenza panguva yeuya asati wagara nozvinhu zvani zvako usamunetsa wazvinzwa unzwa zvati kutaura mutaure kuti adzimai zvandakaita ndakatadza mutaurire adzimai zvandakaita ndakatadza nonyaya yekuti kana vaenda kwamambo chaita kudzindai pamuregere muromo iwe muudze vamene ndimbotaura ngwato kusakaita kuti vati ndavadzinga ndizvo ndikati mimhonai kufamba-famba kwenye kwanyanya imari mambopindawo munda zunguka tokuita vamwe kuti munongobuda chero nguva inongobuda vachienda ndobva taina handisi kuda zvekupinda mumunda ndobva ndavada kutora washeni kuti vaende kuno washeni pandakakiya dhori pamba ndati mamusi kuwasha musati matanga mapinda mumunda nichibva ndanotora mafetireza yavakandipa mari kuti ndinotengawo pandikadzoka ndopa ndikaona vasina kupinda munda vatiendawo asi unoziva kuti kakazara kanoserera unoziva kuti kapuwa kakazara kanoserera
Uzori kana sere? Unyazozviziva? Unoziva kuti paunororerwa zvinodziva? Iwo uri mungofara asi unoziva paunororerwa zvinodziva. Izvo zvazvaimbofaza zvokutora nomukadzi asi munhu anokodzeza kutora vakadzi vandasi vanhu tumwira enda ugare nomwana wezvaka. Mwanzo mutauro kuti adzimai takuenda kugara zvakanaka kubva nhasi chinadii. Adzimai takuenda kugara zvakanaka kana achienda mberi. Asi pane pananda kuti pavarikutaura kuti ndiri kudzvanyirwa pachinyaya yekuti tine dzimba dzatikavakumbira kuti dzadatikava kuti vafanira ndo vakati musakasa mugari musakasa siyai imba dzomumwe ndo vakatako chimusakasa munorara imomo deimomo patikamboinonovaka kuchimusakasa kwacho vakaisa ripoti yekuti vakatitisa pamwe no ndo unongovaka pamwe padhuze chimusakasa iwe rega avakewo vanotombovaka vaitogara kumba kwabamini ndati eno novaka chimusakasa ugare ikoko novaka padhuze nopadhuze mwachitairapo mwachitaura chake chivanhu wazvinzwa undogara mwana zvakanaka atidi kuti mamwana uzive ukandiona vafana kutishipa ufana kundifarira sikurambidza kuroora kawira nechipande tinoshore mukuchakanaka chipande chinonzi chino ndochohozo chinoda justice ukaroora usatedzere manyemwe emukadzi anouya anokupa manyemwe but amai guru vanorarama navii ndoba nomusho wako unobhabhadzira mukadzi wako murori anoita goro iri iwo ndounoripedza pane pane andichimbokanganisa changamiri asi wanzwa tataura endazvinzwa ndadzimai ande simungaimei ndaunzwa ripoti yakanaka ndingoziva undifonere iwewo ndichakumbira nokumakadzi ndichienda kwandindichienda anotoita utongi unorwadza ende anondibvunza kuti iwewe unotaura kuti chikafu ndechako mudziyo ndo yako wakabva umba kwenyu ndati iwe chienda kugara zvinhu zvisinde zvako chete tora madzimai wedina tora bheki Yeah.